So the reason why I first asked about it, it's dopanese hazardous. Recently babangu akatenga truck saka ini nema brothers am tukurana ti truck iro one mabus saka muri kutopinda into transport ndo zvakudzataura ndo kwatova kutanga kwacho ndo kwatova kutanga kwako why ndiri kudaro it's an area chakusimudzai but that thing chandiro kuti murambe muchi namatire ende murambe muchenjerera my marriages and utarambari intact ichokwadi nokuti my brothers angu ese vane ma problems ne ma marriages avo support praise the Lord is the head of God prophesy saka mind you ndokunosanzwisa zvo zvandiri kuona kapa ndokutaura sekuti ndingoro pastor varikuona zvi saka ndogonongosvitsa sekaonerwa ndiri kudi kadrogita mabema ndinyorera kuti mureta zve transport pane pamwanyoro transport kana mambo ndisendra message not at one ndokutanga kuyapa. So the reason why I first asked about your marriage, it's dopanese hazardous. But kusimuka transport. I receive Baba. My brothers are not very much. Yeah. So you are not much. I am one of my odoro. I am one in the kune zimwe chicha si. It's okay. But vanogonera zvitera manje zvatotorera. Yeah, kuti hazadombe vanozviterera. Vanozviterera nokuti zvimwe zvacho vari kuzviexperience. Vakutozviexperience. Saka nemunodzo pane murume wandaona ndudzi asina kumuudza.